Streets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dzekufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya yandiroda kuratidzai, eka video yandiroda kuratidzai. Imunyoro comment section kuti munofunge nezveka video aka. Nyaya yaitika ndeyekudaiwo pane mukampani kanotengesa muguta guru reHarare around Copacabana. So mukomana uyu zvaita ari kunzi Charohwa neChigunduru, vazhinji vanoti Chigunduru, vakomana vanorarama streets kana ma-street kids andini. So Charohwa abva aenda akanoripota kuna mai vake, mai vake vabva vauya ndova nekavidhio kandiroda kuti muone. So ndichiti zvekudi kwese kwamuri. Kana unga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. I want you to thanks very much. Thank you so much for your unwavering support. Basa renyu ndofunga munongozviona richikura richienda mberi. Video kanotera isitonyora comment section kuti munofungei nezvaamai zvaitwaona amai ava iri nzira yekuda kutsiva zvaitirwa mwana wavo neChigunduru ichi. Video inotera chichi much love.